Maswera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kuya panino channel, tokumbira usubscribe ku channel yedu kuti tirambe tichikupa news dziri kuitika muno muZimbabwe. Uyezve kana uchinge wakasubscribe kudhara, please don't forget to like and share this video. Muri Zimbabwe nhasi ndauya nenyaya iri kupisa nyaya yemukadzi uyo muri kuona ari pa picture iro. Ari kutaura kuti iye ex-girlfriend ya Ja Praiser. Mukadzi ari kutaura kuti akambodanana na Ja Praiser muri Zimbabwe. Mukadzi uyu anonzi Julie. Mukadzi uyu anonzi Julie muri Zimbabwe. Chii chamboitika kuti asvike pakudaro muri Zimbabwe? Mukadzi uyu ari kunzi anetsana neroja rake akaendesa nyaya yake kusivil court muri Zimbabwe. Anetsana nesu neroja rake. Saka uku kwasitaura roja rake zvichinzi mukadzi uyu anofamba achizviti ex-girlfriend ya Ja Praiser muri Zimbabwe. Muri Zimbabwe mukadzi uyu anonzi Julie ari kunzi abvunzwa na magistrate kuti zveshuwa wakambodana na Ja Praiser here. Akakonfirma kuti akadana na Ja Praiser. Muri Zimbabwe atisikuziva kuti ichokwadi here kana kuti mukadzi uyu ari kugadzira nyaya yake. Tiudzeiwo zvamuri kufunga mucomment section muri Zimbabwe. Kana pane anomuziva tiudzeiwo, kana pane anoziva history yake kuti zveshuwa ex-girlfriend ya Ja Praiser here muri Zimbabwe.